Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita. Timu yangu nde mukuita sei? Tirimo mundima zviri kupisa naSkimbo. Timu yangu basa chapinda pane zviri kupisa. Ngoma ndoyo ndiyo tongobaya button subscribe kuti musasarira pane zvinenge zvichiitika zviri kupisa. But kana wasubscribe kudhara, aiwa, wakanyanya. Tongora pachifambirana mberi. Tichirimo mundima nenyaya yedu yaPassion Java naGinimbi. Passion Java azonderera mberi iye achitaura iye kuti zvoni, aiwa, inini handikwerete mota, handihaye mota, hanzi handigare muimba inenge chechi yeRoma, ndo inonzi mansion. Saka inini panyaya iyi handina zvakawanda zvekutaura zvakawanda. Da kunzwa kubva kwamuri imimi muchimboona kuti zvoni munozviona sei, zviri kufamba sei, makuru wandiani, mukuru ndiani maizi. Hanzi handidzoke kuZimbabwe because kunondidzosera kumashure naPassion Java, hanzi economy yacho yakadhakwa. Saka chimonzwa Prophet Passion Java vachitaura vega ivo kuti zviri kufamba sei. Ndiri mbinga, handikwerete mota, ndogara mumansion kwete muimba inenge chechi yeRoma. Ita 9000. Pane umwe mufana ndakana achifarisa, vakatengerwa imwe motikari ya1900. Makaiona zvo nezvemaseko seko. Afamenya. Chakudhara handina tombobvira takatomboidhiraivha motikari idzodzo posta tadarika malevels acho kudhara. Iwobva wachiranzi une munhu waunoziva anoziva kunohaiwa. Ah, mfana. Iwe, vanhu vanombo iwe, unoziva vanhu vamabharansi, unomboziva here kuti kuhaya Lamborghini kunodhura darika kutenga? Batomboti makahaya. Baba, kuhaya, baba, Every day. Kuhaya Lambo pazuva, it's about $3000 US dollar. Ntaura yangu yakwete zvimwe zvaizvezvo. Inoita 3000 US pazuva. Deposit yaunenge wasepa pamende inenge mari andombozemboza asati ndakambohaya. Inenge ichidhura zvisingaite. Umwe bati hanzi kana uri mbinga yose yeZimbabwe, ini ndogara kuAmerica. Unondidzosa kumashure. Chinzi anzi ane imba inenge chechi yeRoma. Aiwa, iya. Honoring and conquering. Ah, imba inenge chi? Hanzi chechi yeRoma. Ah. Iye haana na ground, sekuru. Ah, baba, ndo inonzi mansion kayo, ndo inonzi mansion. Hamuna kuona kana manuro acho aitwa wawa? Ah. Wangatohwa nepabozi akatopodza ipapa kuna Ah, kumwe. Ipapo ndo pandozobigwa mudhara Jinimbi manje anozonwisa wafana wake, anwisa nwisa wafana wake. Vapera mukunwa, saka vakasanwa hapana chimwe. Pakusazosumudzana, pakuzotengera vanhu mastand apa, pakusazotengera vanhu imba kana kubatsirawo maghetto youth, ndo paasingazonzwisisi. Mbo kana uri mbinga ka, umbinga zvinoreva kuti chaunoita unokwanisa kuzvidzokorodza. Kana uchitenga Lambo, unokwanisa kutenga dziri two senge dzangu dzedza, ndo unonzi umbinga. Tenga zvinhu, if you can buy twice, you can't afford it. Honoring and conquering. I think it's still going straight. Ah, because mudhara Bugatti yangu yautsinye, ndio unonzi utsinya. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita.